Hi, this is Tadiro Nekitare, and today we celebrated International Women's Day in Bindura, courtesy of Institute of Young Women in Development. And here are the highlights. Because I'm all about women empowerment, I'm all about wealth creation. Because I'm not saying that we want to put a man. And this is what I say. Saka nasitokuya kufara tokupembera nemadzimai endobva kubhindura pamusana. Saka pandachizwa ndikati chimhanyaiwa hama dzangu ndazwa kuti kune hama dzekubhindura pano indira chera futi chera musaladi mukuona neface mask yake masaladi pamunodhumana nenavo kanganwa mutaiwa chera takamona dzenda nechikazi mutunhu nemapo handitika nhasi ndini MC wenyu ndini ndakabata microphone zvese zvinouya pandiri zvichitangira pandiri zvichiperera pandiri haiwa kuti chanakidzwa musiwa nasati ende kana chera vauya zvinhu zvakunakisa zvakutofaya program kwabva kwanzi edutainment Kerina wondiwo zvipira aiwa zvikuoneka tsitsi masawi achatipa ka-entertainment vichana ngatimuomberere mawo for being who they are. They are weird, so what? They are different, so what? I speak for the woman who is comfortable in her own skin. I speak for the woman who is comfortable in her own choices. I speak for the woman who is comfortable in her own skull. I speak for the woman who is comfortable in her own style. Yeah. I am anti-women who are anti-women. Queens who dismantle other queens' tiaras. Nettled and unsettled by others' queenship. Where did the sisterhood go? The lady I want to introduce, this sister vakatondirera muinda tichitanga tisingazivi zvatikuita vakatifamba nezvo ndasvika apa nhasi I haven't seen in a long time. The first question zvikanzi iwe ndazvokugora rakadai chokwadi here ndikati haasisa zvichoko zvikanzi right thanks ndichandoparidza kuti hatisi chokwadi because imagine mumwe munhu anongosiya zvakadaro kuti ndinokavaya asi vanyatouya vakaverifaya kuti ndizvo here asi mumwe mudzimai anondasei andinoparidza nyange zvisizvo. So for me that is a big deal. I think that sisterhood, where did the sisterhood go? It's right there. That's why I'm
International Women's Day came as a timely reminder of the significant role of women in various sectors of the economy and society in general. Let's get more from our reporters. Popular actor Muchaneta and Tarirone Gitare headlined the celebration of the huge strides that have been made in the emancipation of women in Bindura. In terms of empowering other women, I think music has been such a great source for me because I've been empowered by women in music and outside of music. And it's also allowed me to create platforms that also allow other musicians and particularly women.